Ndirangarirei, ndirangarirei Ishe Jesu, kana muchionekwa ndifanane nemi. Hello guys. Ah, nhasi ndine kamufaro, nekamufaro kandinako. Sati ndapinda munyaya yangu, ndinoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please, hapana chekumirira, subscribe and bring a notification bell kuitira patinouya nezvimalatest musadii musadarikirwa guys. Ndoda kutaura pamusoro pamai Charamba tichiti congratulation, makorokoto, happy birthday to you mai Charamba, wedzerwai makore akawanda ekurarama panyika because masongs enyu anondikomborera, anondikomborera chaiko chaiko. Song yanda ndichiimba iyi, Ndirangarire Ishe Jesu, song ndaka yandifungisawo makare makare ndichiri kukurawo, ndichiri mwana. Inini mubereki wangu, mai vangu inini, vaifarira mai Charamba, vaiva top fan vamai Charamba. Saka pega pega pavairidza redhiyo vaingoridza mai Charamba kubva zuva richibuda vachiita mabasa avo kusvika rivire vari pamba, paingoridzwa mai Charamba. Imba yaita sekuti ichabva yatorirawo, imba kurira mai Charamba, redhiyo yakanyaradzwa. Munzeve dzedu maingoringa mai Charamba. Saka ndo pandakabva ndadii, ndangofarirawo song iyoyi, Ndirangarire Ishe Jesu. Yakabva yangopindawo mandiri kusvika ndikurewo nanhasi. Nditorewo chifanana mai Charamba kubudikidza nechii, nomubereki wangu. Vaifarira kungoti zvinhu zvegospel, gospel iyo. Saka ndinoti kune vese mafans amai Charamba, ngoisawo like nekutaura comment section nekukorokotedzawo, kukorokotedzawo mai Charamba, vose mafans amai Charamba. Ngovaitawo happy birthday because isu takazvarwa variko mai Charamba, tigokura vari ndo takangokurawo, takangokurawo tichinzwa kuti kuna namai Charamba. Nanhasi tinongoti Mwari wedzeraiwo makore ekudii, ekurarama, varambe vachitiimbira because masongs avo anotinakira, anoshandura upenyu hwedu. Ndo zvandangoya nazvo guys, chiti happy birthday kuna amai Charamba, wedzerwai makore ekurarama panyika, murambe muchitipakurira nekutibikira chikafu chenzeve. Thank you everyone. Kana wanga usati wasubscribe, hapana chekumirira, subscribe guys and bring a notification bell kuitira panouya nezvinyowani hamudarikirwi. Thank you for your support.